Ini ndiri munhu akarerwa nevanhu vakawanda. Amai vangu vakandisiya ndichiri mudiki. Mushure mekunge baba varoora mukadzi wechituu, ndikasara ndikayamwa zamu ragogo vangu because panguva iyi vaivewo nemucheche. Baba ndokubva vazonditora ndakunogara nastepmother. Baba vakabva vashaya ndokusara ndiri mumaoko astepmother. While my stepmother nagogo vaiita sevane magrudges. Ndokubva ndanyora form 4 ndikapasa. Ndapedza ndakabva ndatorwa nehama dzastepmother ndikaita A-level ndikapasa. Ndikabva ndasiya zvechikoro ndikaenda kuSouth Africa. So life yairwadza pamwe ndaishanda mari isingabude. Ndiri munzira kuuya kuSouth Africa mumwe muprofita akanditi ndakagadzirwa kuti chero ndikaita mari isashande. Okay, ndakagara 5 years ndikararama nekungotambudzika. Gore rino ndikadzokera kumba ndokunoonawo vanobetsera nezvemweya but vaitaura zvinhu zvakangofanana kuti ndakagadzirwa kuti mari isashande uye kuroora kuchanetsa. Umwe akanditi ndinofanira kugara ndichifona kumba kuoma kwezvinhu kana kunaka kwazvo. So izvezvi ndakadzokera kuSouth Africa. Life is too tough. Ndoita sei naye hama dzangu? My question is kuti ndirarame life inorarama vamwe normal life yekuti ndikaendawo kunotsvaga ndiuyo ndakabatawo something. Ndoitawo sei veduwei? Ndibatsirewo hama dzangu. Thanks kune vachabatsira. Ndichatera mucomment section ndichionawo maadvice enyu.